Right, mhuri yeZimbabwe, ini ndindonzi Baba Mutongi. Right, ndinotegedza ndikurukure pakati penhau yechinhu chinonzi kunamirana. Hatisi kuita zvinhu zvekutamba, vamwe vanogona kuona mavhidhiyo ofunga pamwe idambe kana kuti kuita zvinhu zvekuseka. Aa, no. Izvi ndiri kutotaura zvinhu izvi neidi kubva pasi kusvika kudenga. zvichitaura kuti mutongi uye zvakare kana iwe uchida kuona uchida kumeka shuwa kuti zveshuwa baba mutongi hatiite zvinhu zvekunyepera vanhu pasocial media, huya iwewe nemudzimai wako ndokulokai, ndobva ndazokubvisai kunamirana kwamunenge maita ipapo. Womeka shuwa iwewe kaune murume wako uchida kuti umusunge, murume wako asakuhurire kunze, huya naye ndomusunga dasbom ipapo, zvaunoona iwe semukadzi wake kuti aa, murume uyu zveshuwa anosunga. Nekuti hatina kuya kuzoita dambe, ndakatotumwa, ndakamira sedombo rekuti chero mhepo ikazununguka ikawanda sei, harizununguke ba, rinoramba rangodzimikira pariri ipapo. Zvichireva kuti ndinogadzira vana amai. Kana ukada kuti tigadzire mukadzi wako kuti aive ruware, ukada kuti tigadzire murume kuti isamire, ndinokugadzirira izvozvo. Kodzoka futi pakuti vamwe vanenge vachida kuti kana mukadzi wake akarara nemumwe munhu, ndinoona kugadzira zvekuti mukadzi wako akarara nemumwe munhu anobuditsa tsono ine ropa, weti yake chete ndeine ropa netsono, zvekuti anouya kuzokumbira ruregerero. Vazhinji chaicho tichimboda kuti mupotse muchikomenda vanhu vari kuuya tichikuitirai. Pamwe musanyare kuti vanhu vanyatsoziva kuti aiwa, zvinhu zvatinoita tine tichinyatsoita zvechokwadi. Saka ipapapo ndiri kuti huyai munyatsozvionera wega mbune pachako, kwete zvokuti chii. Huyaiwo nemudzimai wako, ndokuitira zvandokuitira, munamirana, manamirana, ndozokubvisai. Saka ndinotenda kuti muchatibata. Vanhu vazhinji nedzimba dzavo, vamwe vanenge vari busy kumabasa, vamwe vachikwira ndege, vamwe vari kupi, kuna naUK, kuna naChina, but nguva yekuti unge uine mukadzi wako unenge usina, asi uri kuno kuZimbabwe wozonzwa kuti mukadzi azodai, mukadzi azorara nanhingi, mukadzi azodai. Ndoziva kuti munobatikana vazhinji vacho nani, asi ndiyo nguva yekugadzira zvinhu izvozvo. Ndodzoka pakati penhau yedu yemvura iyi yemuchadenga iyi, kuti itinayire, pasi rino ridye rigute, nesu vacho tigone kupembera, zvatinorima zvigone kubuda, tigozokohwo zvakanaka. Haa, ngatishingei kunamata zvakasimba kuti mvura igone kunaya, tidyarirwe chakanaka naMwari, nekuti tisingagoni kuita saizvozvo, gore rino iri inzara yega yega. Mune zvatirichagona kuti tigone kurima zvichatadza kubuda seshungu kana kuti semwoyo yedu ka sevavariro yedu, asi ngatigone kunamata. Tikagona kunamata, vanopira pirai, vanobika madoro bikai, kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka sezvaingoitwa kubva pakutanga. VaMugabe vaitomboendawo 1 2 3, vosvika vonobika, voita zvavari kuita. Vaita saizvozvo, mvura yomboturunukawo mudenga, yodonha pasi, vanhu tobva tadya, nzizi dzozara nemvura, zvareva kuti madhamu ozara nemvura. Vanoenda kunoraura, vanoenda kunoita zvakati, vowanawo upenyu hwavo vachibva ipo vachienda mberi. Saka izvozvo ndiyo nzira yandategedzai ndiuye ndizoisa pakati penyu. Inini chinhu chakafanana nemunhu anoroya, munhu kuroya, aiwa, kuroya timise. Zuva rimwe chete munhu iye anofanira kudeuka, anofanira kutunga churu. PachiShona tinoti aiwa, ngaatunge churu, asiye vapenyu vararame zvakanaka. Saka ndini Baba Mutongi. Saka ndinoti anetswa nevaroyi, anetswa nekudyiswa, anetswa nekushandiswa, anetswa nekusaroorwa, nekusaroora, uyai kuno kumutongi tizogadzisa mazwi enyu, mazwi enyu omira zvakanaka. Saka tsvimbo yamicho ndindinayo pari zvino. Aiwa, ndinotenda, ndinotenda zvangu. Mova nezuva rakanaka.